Makadini? Makadi yenyimi. Ini nangu ndichiri right. Naika. Muri kutiko mukoma quarantine tiri pa lockdown daizo. Tiripo pa lockdown. Tinongoti iri right. Iri right. Ngatirambe takashinga. Toramba takashinga. Tosvika chete. Tosvika chete. Ndiri kunzwa mwana ari kuchema ndiye COVID junior. Ndiye COVID junior. Awo ndo mai COVID wacho. Zviri right. Vanaro ravo. Uyai padhuze mai COVID tingokuone 2 minutes na COVID junior. Vari kutiza kamera. Vanozvijaira. Vanozvijaira. Right. Mukoma pane nhau yatoda kubvunza. Panzi pane mari nyowani dzida kuuya ma10 nema20. Saka muri kuti chine mari? Mukuti youya here kana kuti yoregedza? Kondo yadi. Regai uye. Youya zvayo. Haisiri yoendesa vanhu pa-lockdown. Haitombozviziviwo, yakangozvionawo zviriko. Ichatozvisiyawo futi zviriko. Saka. Wezi haisiri yakatanga kuuya. Right. Saka kwatoita kana mamwe ma50 nema100 futi. Nema100 futi. Kana ma50 cents kana futi kana utowedzera enda 1000. Toenda kana kusvika ku$100. Saka mashoko enyu mimi muri kuti kuvanhu vari pa-lockdown wotambira here ma10 nema20 kana muri kuti warambe? Ndingovakurudzirawo zvangu kuti ngavarege kuita unhu hwavo kumashure hwekupota vachirambadzi mari. Kozi mari iyi ndoyekuita kuti tibudirire munyika muno. Plus ndoyekuita kuti tiwane kurarama, especially panguva ino yechivharirwa kudai so. Saka ngavaigamuchire ndoine pundutso yavo remangwana riri mumari iyoyi. Aiwa, tinotenda nemashoko enyu mukuru. Naika. Maita basa. Tinotenda.